Tinokuchengedzai muchirongwa maisamba show, chirongwa chamama makamirira. Muchirongwa muchinobuda napi tapi chete. Zvatinokurukura pano zvimwe makazvinzwa, zvimwe makazviverenga, zvimwe zvinongori zvishuwo zvemwoyo yenyu. Nhasi tine dzidziso yakadzama wadiwa tariri, rambai makagara pasi muzvinzwire. Tinoda kutaura pamusoro pe-mental health. Ndaziva kuti tashandisa izwi rechirungu. Apa tiri kutarisa kushushikana kwepfungwa kana kurasika kwepfungwa. Regai nhasi ndine nyanzvi dziri pano. Regai tivape mukana wekuti vazvisume kwatiri. Ndotanga nemi muroro wechidiki ari kunze. Ini maite henyu maisamba. Ndinonzi Dr. Chidorwafa. Ndiri psychiatrist kana kuti chiremba wepfungwa. Ndoshanda nevanenge vachishushikana nepfungwa kana kurasika nepfungwa. Tiri kuZimbabwe College of Psychiatrists. Tinokutendai nokunge muri pano. Ndinoitwa Norin Kudzanai Winidari. Ndiri community psychologist. Tinoshandawo nevano vagere munharaunda, asi munharaunda mune zvizhinji zvinogona kuita kuti munhu ashushikanawo nepfungwa asati asvika pakuenda kunana chiremba. Saka tinoshandawo mukudzama kuzvidzivirira tirimo munharaunda nehama dzedu dzatinenge tigere nadzo. Tinokutendai nebasa rinokosha kudaro. Iri basa renyu nderekudaidzwa iri. Harisi basa rekungoti ndakunorishandawo, nekuti muongororo netsvakiridzo takaona kuti dzimwe nguva ibasa rinogona kutora upenyu, dzimwe nguva ibasa rinotiremei. Asi pakutaura, pakutarira, vakawanda vaita hatimboziva nezve-mental health yamakutaura. Mai muchidimbu pamwe ndikauya kwamuri Dr. mungatitsanangurire kuti kana tati mental health tiri kuno kwedu kwatinokurukura pachivanhu tiri kutii? Sekutaura kwamaita mental health zvoreva kana munhu achirwara nepfungwa kana kuti munhu akurwara nemental health, zvoreva kushushikana kana kuti kurasika kwepfungwa. Kurasika kwacho kana kushushikana kunouya nenzira dzakasiyana siyana. Hakuzi kungoti munhu akufamba munharaunda haachanzwisiki zvaanotaura. Ikoko kurwarawo. Asi kakawanda kacho vanhu kurwara kwepfungwa kwakanyanya munharaunda kurwara kwekufungisisa, kudzamirwa nepfungwa kana kuti pachirungu panonzi depression kana kuti anxiety. Ndo yakatonyanya kuwanda munharaunda, kwete muno muZimbabwe chete, chero nyika yose. Ndo chirwere chatinoona chakanyanya, chirwere chekuti unogona kungorwara usingazvioni kuti wava kutorwara. Zvinototanga munhu achinyanya kufunga nekusangana nezvinhu zvaanenge asangana nazvo, zvozosvika pakutorwariswa nazvo kana kudzamirwa kusvika pakurwara. Regai ndimbopinda nekamubvunzo. Muri kutaura kuti munhu anenge asvika pakudzamirwa nepfungwa, pakufungisisa, achishaya mhinduro, achidumbirwa, achishaya kana kuti padawo kutaura naye. Ndachida kuti ndizive kuti chirwere ichi chekurasika kwepfungwa chinongouya chete kana wafunga here? Hachigone kungouya here wakavarairwa uchishanda zvakanaka uine upenyu hwako hwakanaka? Hachigone kungokubata here? Chinogona kubata. Kana tichitarisa kurwara seukoko kwedepression, kwekufungisisa, zvikonzero zvacho zvinosiyana. Tinozoona kurwara kwekufungisisa, asi kutanga kwazvo hakusi kungofunga chete. Vamwe zvinenge zviri muropa, inenge iri hosha iri muropa kana kuti zvinhu zviri majinzi edu, zvekuti mhuri inorerekera ukoko. Ndo pamunozonzwa kuti pane akazvisungirira, sekuru vari panana baba varipo, kunana sekuru zvakamboitika futi. Ndo pamunoema kuti ko chii, ingozi here chii? Inogona iri hosha iri mumhuri yekurwara nepfungwa kwakadaro kwedepression kunoramba kouya futi nafuti nafuti. Saka muhosha dziri mumhuri medu dzakangofananawo nechirwere cheshuga, chirwere cheBP, toziva kuti zvinofamba nemhuri. Tinogona futi kuona kuti chirwere chedepression ichocho chinogona kuya pakunyaya dzekumafungira atinoita. Unofungisisa kana kufunganya, kana uchifunga uchidumbirwa usingakwanisi kuwana mhinduro, kana kuti unofunga mafungiro anoita kuti urware, kana uchiti zvinhu zvanetsa unobva wazvisunga mwoyo nezvimwe zvausingagoni kuti uchinje.
wozvisunga mwoyo iwewe. Mafungiro anoita kuti munhu azosvika pakurwara. Mapatsanangura zvakanaka. Vadiwa tariri, mukunzwa chiremba ari kutaura kuti dzimwe nguva tinofunganya zvatisingakwanisi hatikwanise, ngatiitei zvatinogona. Muri kunzwa urwere hunogona kufamba, dzimwe nguva nemhuri, dzimwe nguva nekuzvikonzera. Ndakumbouya pamuri, ndanzwa kuti imimi, ndicharamba ndichingodzoka kwamuri muri vaviri senyanzvi dzedu, ndanzwa kuti imimi munoshanda nenharaunda. Vanhu vedu vane kaupenyu kanoda kuvanzwa. Vanhu vedu havadi kutaura kana kubuda pachena. Ndosaka muongorori netsvakidzo takaona kuti kana vamwe vakaona kuti mungaite munhu anenge anorasa pfungwa, pamwe anotosiya akavharirwa mukova, anosiya akavigwa. Kana vakanzi mune vana vangani, unonzwa ndine vaviri, nemumwe uya. Muri kugashirwa here? Vanhu vari kudzidza here? Munonoitei kana mapinda munharaunda? Maita yenyu machisamba. Nguva zhinji patsika yedu kusagadzikana mupfungwa kana kungoita urwere hwakadaro, chinhu chekuti vanhu vanga vasati vasvika pakukwanisa kutaura nezvacho. Ndinoda kutora muenzaniso weHIV and AIDS. Mazuva akare chaiva chirwere chekuti chaisakwanisa kutaurwa nezvacho, asi chakasvika panguva yekuti senyika takachigamuchira tikakwanisa kutaura nezvacho. Saka ndo zvimwe chete naizvo zvekurwarawo nekusagadzikana mupfungwa. Nguva zhinji patakaudzwa nyaya dzekusagadzikana mupfungwa, takangofunga munhu ari kufamba murodhi akapfeka hembe dzakadambuka kana kuti ari kurova vanhu kana kuti ari kudya chikafu chemumabhini. Hatina kumbokwanisa kufunga munhu asina kugadzikana mupfungwa ari imi kana inini agere pano. So kuti senguva zhinji ndo patinozonzwa kuti ningi wazviuraya, toti ko wazviurayirei, upenyu hunenge hwanga huchiendeka. Asi tisinganzwi sekuti kusagadzikana kwepfungwa sezvataurwa nachiremba kunoitika muzvinhu zvakawanda, ende dzimwe nguva kusazviona kwedu hazvire kuti hapana zviri kuitika. Saka uya watakavharira mumba, pada mubereki wemwana akavharirwa mumba, iye wane kusatogadzikana mupfungwa kuri kutoitika nokuda kwemwana uyu. Saka mumhurimo momatone varwere vanokwana kuita 2 kana 3, asi isusu tichiringoti aiwa ngazvisataurwa ngazvisadini. Ende nguva zhinji ndinoona mukufamba kwatinoita mukutsanangura kwedu netsika dzedu, tinotarisa kuti pada imweya yetsvina tomhanya kuchitendero chedu tinobetserwa. Dzimwe nguva takazvitarisa tikati maybe pane zvatakakanganisa, tobva tada kumhanya semhuri kutsvaga futi kunobetserwa tiri muchitendero. Asi kuziva kuti zvinowanikwa, vanhu vari kuzviziva, asi kunyatsozvinzwisa kuti kurwara kwakadai urwere hwakangofananawo nekurwara neshuga, hwakangofanana nekurwara neBP, hwakangofanana nechikosoro. Ndizvo zvodiwa tariri mukuzvinzwira kuti nyaya idzodzi dzekushushikana kwepfungwa, dzekurasa njere, handi kuroyiwa, handi kudini, asi vari kuzvitsanangura pano kuti ngationgororanei mukati memhuri dzedu. Kana tichitaura nyaya dzakadai, hatidi kungonongedzerana kuti afanike atete ndofunga vanopenga, afanike zvakadai. Hatidi kushandisa mashoko anodzamira, nekuti nguva zhinji ndo dzinoita kuti vanhu vatadze kunhingirika kuuya kuzobatsirwa. Ndachida kuti ndinzwe kuti munhu, nokuti vari kutaura kuti inini nemi kana vamwe vari kutandadzana nesu vanogona kunge vari kurwara vasingazivi. Zvinogona here kungoti chiremba ndauya kuzoti munditarire, handina zvangu pari kundirwadza, asi ndoda kuti munditarire kuti pfungwa dzangu dzakadzikama here, dzakadini. Nekuti humwe urwere hwatiri kupa muenzaniso urwere hwokuti ndauya kuzotarirwawo BP yangu, ndauya kuzotarirwawo kuti shuga yangu yakamira sei. Zvinogoneka here izvozvo? Zvinotogonesa uye tinotozvikurudzira. Mubasa redu tinorapa, asi tichikurudzira futi vamwe vanorapa zvisiri zvekurwara kwepfungwa, atinoti mageneral practitioner kana kuti manesi anenge ari mumakliniki edu, tinovakurudzira kuti vafunge nezvenyaya dzepfungwa. Tinoita makosi, tinenge tichitrena, tichidzidzisa machiremba, vanamukoti kuti vazive, vazvifunge pakushanda pavo. Tinenge tichida kuti munhu paanouya zviya anogona kubvunzwa, nhasi muri kufara here? Mubvunzo wakanaka. Makagarisana zvakanaka here kumba? Asi pano tiri kufara chiremba, regai tidzoke muchikamu chinotevera. Ngatisangane muchikamu chinotevera.
vanodiwa tariri, tinokutendai nekuramba tingotandadzana nesu tiri muchirongwa maisamba show. Nhasi tine chirongwa chikurura majasi chatinoda kuti murambi muchimbonyatsonzwisa, nekuti tinoziva kuti pamwe zvatiri kuya kwamuri tiri kusvika kubatai panyama nyoro, asi tinoda kukudzikamisai nekuti pada zvamunofunga, pada zvamuri kutaurirana mega handizvo. Teererai kune nyanzvi, tiri kutaura pamusoro pemental health, kushushikana kwepfungwa kana kurasika kwenjere. Chiremba Mambei muchitaura nesu, endererai mberi nenyaya yenyu. Takati chiti panyaya dzekushushikana kwepfungwa tinenge tichikurudzira munhu paanoenda kuchipatara, kukliniki, zvive zvinhu zvinongobvunzika. Ndo zvatiri kukurudzira, tiri kuedza kudzidzisa vana mukoti, tiri kuedza kudzidzisa vana chiremba. Asi tisati tasvika kuti chiremba wese namukoti wese akuzviita, chero isu pachedu tinogona kuzvibvunza. Pane mibvunzo yamunogona kuzvibvunza kana iri nyaya yekufungisisa, inyaya yekuti muri kufara here, makasuwa here pamazuva apfuura, mavhiki maviri apfuura. Pamavhiki maviri apfuura iwayo muri kurara zvakanaka here? Muri kunzwa kufarira chikafu here? Muri kunzwa simba riripo here rekuti regai ndiende kubasa? Kana kuti muri kunzwa kwakuneta? Muri kukwanisa kuti kana maakubasa uko monyatsoshanda basa renyu pfungwa dziri pamwe chete, kana kuti pfungwa dzinongofamba maakufunga zvakawanda wanda? Muri kumbokurirwa here kufunga kuti ramangwana rangu rakaita sei? Kana kunzwa kunge handisina chandokwanisa kuita kuti upenyu hwangu huchinje? Kana kuti takakufungwa pfungwa idzodzo dzekuti pamwe kufa kuri nani? Kana munhu wakaona wafunga pfungwa dzandataura idzodzo, yatova chirwere chepfungwa chinonzi depression kana kufungisisa. Mubva matofamba moenda kwachiremba mondotaura, pane zvandaona, ndinenge ndane dambudziko redepression. Saka munhu ndite sendinopinda pakati penyu zvakare, nokuti ndinotya kuzokanganwa mibvunzo yangu. Ndandichida zvakare kuti ndizive kuti apa muri kutaura kuti kana munhu akaenda kukirinika kana kuchipatara ngasununguke kutaura zviri kumunetsa. Asi mutsika nemagariro ndo munoudzwa vanhu kuti musafukure hapwa. Toita sei? Asi isu pano tiri kuti kare agara ari kare, ngatifambiranei nenguva. Munhu kuti asvike kutaura kuti baba waKeniasi vamurova, baba waKeniasi havana kudzoka kumba vane vhiki, zviri nyore here izvozvo? Kana kuti ndo zvimwe zviri kudumbira vanhu vedu? Kana zviri izvozvo vanoita sei? Ndisati ndatopindura ipapo, ndotanga nekuti zvimwe zvinotisvitsa kukliniki zvakatotanga nenyaya yekufungisisa iyoyo. Chatakaona mutsvakiridzo dziripo ndedzekuti muno muAfrica kana tichirwara nepfungwa kashoma kusvika ndichiti ndane depression. Ndinoya ndichiti ndine musana, mangwana uri mudumbu, mangwana musoro, mangwana chipfuva. Vana chiremba vachinyara kusvika ipapo, vachinyara kutaura nyaya iripo. Saka izvozvo ndo kutorwariswa muviri kunenge wakuitika nenyaya yekudumbirika kuya. Nyaya iripo ndeyekuti ngatitaurei zviri kunetsa. Kwete kuti musana, nhasi musoro, mudumbu, zvese zvaakurwadza. Iri nyaya yekuti handidi kutaura kuti kumba kwedu hakuna kupinda zvanaka. Sokutaura kwamaita futi nyaya idzodzo dzekumba, nyaya dzemunharaunda medu zvinogona kutirwarisa futi. Kana vana kana vasiri kubatwa zvakanaka pakukura, kana vana vari kushungurudzwa, mwana iye anogona kurwara nechirwere chepfungwa, chekufungisisa, chekushushikana. Kana mumba mai nababa vasiri kugarisana zvakanaka, vanogona kurwara, mai kana kuti baba. Kana makagara muchingotukana mba, muchishungurudzana, zvinogona kusvika pakudaro. Kurovana mudzimba zvakashata futi. Nyaya futi dzinogona kuitika munharaunda medu, nyaya dzekutora zvinodhaka, zvinosvika futi pakutirwarisa. Doro rakatorwa rakawandisa rinorwarisa. Zvimwe zviri kutorwa munharaunda medu, madrugs aripo, mbanje zvibhodhoro zvemushonga wechikosoro, zvinorwarisa. Unosvika pakurwara futi nepfungwa. Ndo zvimwe zvinogona kukanganisa pfungwa dzedu. Ndicharamba tichidzoka kwamuri senyanzvi yedu, manyatsozvijekesa zvakanaka chaizvo. Ndiri kuuya kwamuri imi muri kushanda munharaunda mukati mevanhu. Munoziva vanhu, kune vanhu vakawanda munharaunda umu, iye zvino vanonzi vanobvakachisa mukanwa, vanhu vanotaura makuwa. Kune vamwe vakatodumbirwa, kune vamwe vakatotama dzimba, kune vamwe vakanogara kwavasingadi kugara, kana kunoshanda kwavasingadi kunoshanda, pamusoro pekunzi vanga vachinditaura,
vanga vachindireva vanga vachiti izvozvo. Imi munoona kuti muhurukuro dzamuri kuita nevanhu nekuvadzidzisa izvozvo izvi zvinorapika here pasina chipatara, mukungokurukura navo kuti izvi musazviteerere, izvi musazviite, zvinoshanda here? Ndokuti ndoziva kuti kunze iko kuna Mwari utobvunza kuti kungotaura chete zvingabatsirei? Pamuri kutaura muno ndiri kufunga kumwe kutaura kwataita nevamwe vatinoshanda navo tichiti patsika yedu pada nguva zhinji taiti kuti tinzwe kuti tarapiwa matiri tinoda chibatiso. Tikabatiswa chimwe chinhu tinonzwa kurapika zvakanyanya pane kungoudzwa kuti ndofunga zvikadai zvikadai zvinofamba mushe. Saka asi nguva zhinji chatiri kuona ndechekuti sekutaura kwaita nachiremba kuti dzimwe nguva umwe munhu anoti akawirwa nedambudziko mafungiro anoita pamusoro paro anogona kuita seanoti nyanyei kudarika zvariri kufanira kufungwa nezvaro, onyanya oramba ofungisa. Asi dzimwe nguva mukutaura akawana mukana wekutaurwa naye achibetserwa nekudzidzisana zvakanaka unogona kuona umwe munhu akutanga kutarisa iro dambudziko rimwe chete nerimwewo ziso rakasiyana neranga achimbotarisa naro, zvochimubetsera even papfungwa dzake nepakufunga dzake otorinzwa kuti ndakunzwa zviri nani. Ndichitora pamataura kuti maybe tsika yedu kazhinji inoti zvinhu hazvipfukurirwe hapwa, asi ndochiyeuchidzawo ruzhinji rweZimbabwe kuti kune tsumo iyo inoti mbudzi kuzvarira pavanhu unzi nditandirwe imbwa. Zvimwe zvacho ukazvitaurawo pavanhu unowana kubetsereka, nokuti tinogona kunge tose takagara munharaunda tichishushikana nechinhu chimwe chete, asi paunonotaurawo nemumwe anogona kukupawo mashoko ekukusimbisa kana ruzivo rwekuti dai wambonosvika pakiriniki pane zvakati zviri kuitwa pamusoro pezve kurwara nepfungwa zvikatibetsera sevanhu. Mashoko makukuta ari kutaurwa pano vadiwa tariri, muri kuona kuti dzimwe nguva tiri kungozviremedza zvinhu izvi zvinogadzirika, izvi zvinhu izvi zvinorapika, izvi vari kutaura kuti aikonei kurwadziwa nekutambura nedambudziko ramusingapedzi. Vamwe izvozvi nhasi havasi kutaudzana kana kuti havana kudya chingwa. Kana pasina chingwa muiteiko? Modya botaka. Kana pasina botaka chimunya chiye chakasara nezuro. Vana vechidiki vamazano vakutopa zita rakanaka yanzi yakunzi balance brought forward. Saka kana ukaenda kana kubasa nebalance brought forward yako hapana anomboiseka, unongodya chimunya chako. Andei pamberi nenyaya yedu chiremba. Saka kana taenda kuzvipatara sekutaura kwamuri kuita uko, vamwe watakakurukura navo vaiti ikoko kuendeswa kuchipatara kunotonowedzera kurwara. Nokuti kana waendeswa kuchipatara munhu uya akutofunga kuti asi ndabenzere. Kana takashandisa mashoko akadaro, yasisi tiri kukurudzira vanhu kuti mashoko seshoko randataura iri ngaribve mumuri, ngaribve munyika kana kunze kwenyika dzedu. Ndakurasika pfungwa here, ndakushushikana here, munovaita sei kuti munhu anyatsonzwa kuti aiwa indafambira izvi kuti ndizobatsirwa, handisi munhu ari kurasa njere. Toda kutangira pakuti zvipatara zvedu izvi zvamunoziva kunorapwa pfungwa kwakafanana nekuparire nyatwa kuannex kana kuHarare psychiatric unit kana kuIngucheni kana kuNgoma huru ndokwamunoziva kunorapwa pfungwa. Zvipatara hazvingorapi vanhu vanenge vaakufamba vaakurasika pfungwa zvokufamba vasinganzwisisiki. Tinotanga panyaya dzekutofungisisa idzodzo. Munhu akadzamwirwa nepfungwa wakasvika, tinotaura. Isusu tinorapa nekutaura kakanyanya. Mapiritsi aripo zvawo asi kutaura ndokwakanyanya. Ndo yatingati here pachirungu counseling. Tinosvika pacounseling asi totanga takuda kuziva kuti nyaya yacho yakambotangira kupi. Tinoyatsogara musi wekutanga unoya munhu kana awa rese tichitaura tichida kunzwisisa kuti nyaya yakatangira kupi, chii chiri kunetsa kuti tinyatsonzwisisa kuri kubva nyaya. Tichibvunza mibvunzo yakawanda wanda tichida kunzwisisa kuti kumuri kwakamira sei, tichida kubasa kwakamira sei, uye kuti zvauri kunzwa zvakamira sei. Ndokuti tizokwanisa kuziva kuti chiri kurwarisa chinyi pakutaura ipapo. Mashoko akanaka ari kutaurwa nachiremba kuti vanobvira kure kure vachipoteredza vachidini, nekuti hama neshamwari dzimwe dzatinotaura nadzo unonzwa uchinzi kutaura chetewo nhai zvingabatsire here izvozvo. Kutaura kunorapa, kutaura tsvaga munhu mumwe waunogona kukurukura nawo, asi ava hevo varipo ndo mabasa avo avakatomirirai kuti iwe neni tibatsirike. Ngatisangane muchikamu chinoteerera. Regai nditange nekukutenda isati tapinda muchikamu chino. Tiri kukuonai zviuru nezviuru paFacebook page yedu, muri kuifarira zvikuru. Yenyu inonzi Mike Samba Show Official. Dzimwe idzo handisirini,
asi inotambika naye inotaurwa nevadiki. Regai tiende kuna chiremba wedu Timbonzwa. Chiremba, zvimwe zvamungade kuti tizive maererano nenhau yatiri kukurukura panapa yemental health ndezvipi? Pataka tichitaura kuti kana tapedza kutaura tochiziva zvino kuti kurwara uku kurwara kwekufungisisa here, kurwara kwebuka kuvhunduka here, kurwara kwekurasika pfungwa zvekuti waakuona zvinhu zvisingaonekwi nevamwe kana kufunga zvimwe zvisingaiti. Kana izvo zvinenge zviriko here chiremba? Nekuti vamwe vanobva vataura kuti ndiri kunzwa mazwi andiri kuona zvakazodai. Vamwe vanobva vaenda kuhope, ndabva ndanzi kuhope zvakati aini dzangu hope hadzipotse. Karwariro here kana kuti zvimwe zvinhu zvinongogashirikawo kuti atete vakarota ndizvozvo? Amen. Kana kuri kurota toda kusiyanisa. Kana kuri kurota munhu akarara, kakawanda dzimwe dzinenge dziri hope basi. Asi kana munhu akamuka takatarisana kudai, otanga kuti kana ndiri pano ndotanga kuti mavaona here vari panze apo, vapinzeka vapei cheya vagare, maakuona kuti pane zvinenge zvaakunetsa. Kana kuti ndotanga kutotaura navo vanhu vaya ndokutaura ndega. Kana ndokovhunduka ndofunga kuti ndakuramba chikafu, ndoti hapane chaiswa maiswa chefu muchikafu. Zvisingazwisisiki zvanaa ndisingaiti. Ukoko tinenge taa kuti munhu aakurwara nepfungwa. Zviri zvinhu zvinorapika. Asi papfungwa futi pahope dzamaa muchitaura, tese tinorota. Zvakatonaka kurota. Munhu kana arara tese tinorota. Tinotorota kakawanda, asi tinozongorangarira patinge taakumuka paya torangarira hope 1 chete, asi kwese uko tinenge tarota kakawanda, hope dzakanaka. Asi hope kana dzoramba dzovhundutsa, uye kana ndakambosangana nedambudziko rekuti pamwe pane zvakaita zvakandivhundutsa muupenyu, kana kuti ndakaita accident, kana kuti semafasha makambouya aya, kana mafasha akauya aya ndotanga kuzvifunga futi zviya. Kana ndofunga hama yangu iya yakafa muaccident yandakazoona kuti zvaakuramba zvichidzoka muhope, izvozvo futi kunogona kuri kurwara kwatinoti post traumatic stress disorder. Kurwara kwekuti ndakasangana nedambudziko rakandivhundutsa zvakanyanya, pfungwa dzangu bva dzavhunduka, hadzisati dzadzikama. Kutorwara ukoko. Ndizvozvo tinokutendai chiremba. Tinoziva kuti ikoko tine tsananguro dzakasiyana-siyana, asi kazhinji isusu tinoti kana taisa zvinhu paine ichi chikamu, tikaisa izvi pane ichi chikamu, kazhinji tinowanzotevera sainzi, nekuti sainzi ino zvinobatika. Vanobva vati tikadai panobuda ichi. Zvino zvimwe izvi toziva kuti kuna vamwe vanobva vaenda kana kunovhunzira kwana mbuya mudhachi, dzimwe nguva kunoprofitwa. Isa hatishore zvamunodaira imimi, asi muri kunzwa hurukuro iri pano kuti dzimwe nguva kunenge kwatori kurwara. Hatishore zvamunodaira, asi rapwai, endai munooneka. Ndoya kwauri Kudzai. Alright, ndoda kungotsimbisa pane zvamuri kutaura kuti sekurwara kuzhinji kwatinoita, tinosingoenda kuzvipatara, asi tozoita zvimwe zvatinosiitawo nekutenda kwedu. Saka toda kungokurudzirawo nyika yeZimbabwe kuti even mukurwara, chero isu tisiri kuzvitenda kuti pada zviri kutaurwa pano nhasi zvinogona kunge zvizvo zviri kuitika kuhama yedu, zvakangonaka kusimudzawo hama yedu, toendawo nayo kuchipatara, tobetserewawo sekubetsera kwaanokwanisa kutiita. Pachiitwa hapo zvimwe zvamungada kuita zvamataura mukati hatingakuti zvakashata kana zvakanaka kana kukudzivisai, asi ngatisarega kuti vadikani vedu vawane mukana wekunosvika pana chiremba, ovavheneka, otaurawo zvaangataura, pada zvingabetsera umwe upenyu. Nekuti chinosiitika mukurwara nekusagadzikana kwepfungwa hachisi chinhu dzimwe nguva chinongotanga chiri pamusoro-soro apo. Chinotanga chiri chinhu chidiki, rova gonye rinokura richikura mukati memiri yedu neupenyu hwedu. Saka zvakakosha kuti zvimwe zvachina tichingoona zvinhu zvatotanga kusanzwisa paupenyu hwedu, paupenyu hwevatinogara navo, paupenyu hwevana vedu, zvakangonaka kuenda tononzi hai hapana zviripo, dzokera henyu kumba mozorora, pane kuti tifunge kuti hapana chiripo, asi zvozokura zvochizova dambudziko rekuti semhuri rangu vagangaidza mukwenya, hapana achaziva utodini. Saka zvakakosha nguva zhinji kuti tisangoti isusu toda kuzvidhisimisa kana kungozvirashira panze. Zvimwe ngatizvigamuchirei, toona kuti zvingatibetsera sei semhuri, nekuti pane vamwe vanhu vekuti tichivaona nhasi nepavave, dai kuri kuti dambudziko rakazikamwa patinoona mukutaura kuti ndo parakatangira, padadai nhasi tisiri pano, asi tatova ipapo. Dzimwe nguva seipa panonzi kana munhu anenge azviuraya,
pamunoda kunzwisisa munogona kunzwisisa zvimwe zvinhu zvakati wandei mochiona kuti apo pagore ra1940 ndo pakatanga nyaya iyi, apa tava kuna 2020. Saka zvinenge zvonetsa kuti tichidzokera kumashure uko nekuti mudikani wedu anenge atotisiya. Saka zvakakosha kuti mashoko makukutu vadikani ari kutaura kuti ngatibatsiranei, munhu wese ane paanopotsawo napo, ngatibatsiranei kuona kuti zviri kuitika izvi ndo zvinogaroitika here mazuva ese. Hanzi ngatibatsiranei, asi muhurukuro yatamboita sati apa mhepo ana chiremba vanga vachitaura vachiti hatikurudzire kuti kana munhu ari maoko menyanzvi dzedu vari kuenda kuchipatara, vari kubatsirwa kuchipatara, vakadzoka kuchipatara, imimi makuuya nembanda, imi maakupisa zvino, vanoda kumbotanga vafamba navo vachiona mishonga yavari kupa vachitevedza. Ndinoziva kuti vadi vatariri izvozvo munozvitevedza, ngatiregei kuzvisanganisa nokuti hatizoziva patavhiringa, hatizoziva patagona. Ndaida kubvunza kuna chiremba nekuti pataikurukurawo nevamwe vanhu mutsvakiridzo yedu, vanhu vakati mental health iyi munhu wese ane panonetsa, ndokuti ndosaka muchizonzwa vanhu pavanokurukura pai vamwe vanobva vataura kari kachirungu kuti it was a moment of madness. Handitika kuratidza kuti pane kakupenga kanomboitika kekuti pamwe munhu akaita hasha anoita zvimwe zvamunoshamisa kuti ndozvavanoita kuti akada kupopota munoshama kuti mazuva ava ndo vaataura. Ndezvechokwadi here kuti munhu wese ane kanonetsa kanoda kuenda kumental health musoro make, kana kuti aiwa vanhu vakungoda kungoti tikomberedzane takawanda? Handingazvirambi nokuti takati pane akamboshaya hope here, kutori kutorwara, tinotochiti insomnia, chitori chirwere chepfungwa. Pane akambofirwa akachema zvekuti nguva yekuchema yapfuura iya iwe unongoramba uchirwadzikana, kakuchema kanoenderera ikako, kutori kutorwara ukoko. Saka tese takamborwara, asi dambudziko ratinaro nderekuti hatisati tatambira kuti kurwara kunogona kunguya pane munhu wese. Tinozosvora kana munhu ati handisi kunzwa zvakanaka, handina kugadzikana papfungwa, tototi zvinhu zvinizvi waroiwa wazodii. Kumwe kurwara kunongouya kwekuti munhu akawana wekutaura naye zvotobva zvapfuura. Toda kuti titambire munharaunda yedu kuti kurwara nepfungwa, kusagadzikana kwepfungwa kunogona kubata chero nechero wemunhu. Hakuzi kunzi munhu wese hanzi arwara nepfungwa waakufamba neroti. Handizvo. Kusagadzikana kunouya patiri tese. Tisazotsvaka n'anga isipo kana uroi usipo, topumana uroi husipo, tokanganisana futi mumuri muya. Ndizvozvo ndafarira kakupomhodza kamuri kuita, mashoko anorema atinotaura mukati memisha, nekuti munonzwa muchinzi iyi mhengera mumbai, imhengera mumushai, asi imi mapomhodza kuti hatitaure mashoko akadaro, kushungurudzika, kurasika, kudzamirwa. Saka ngatigashiranei mumatambudziko atinenge tasangana nawo iwaya yakadaro. Kana mumwe wedu aine dambudziko rakadai, ngatirege kubva tamuendera pamberi kuti aiva vanopenga vazodini. Tinoda kakupomhodza ikoko pomhodzanai, tauriranai zvakanaka. Mazuva ano tiri kuona kuti nyaya yamambotaura yekuzvisungirirai kare zvaityisa, nekuti kana munhu ari mutendi, kana chitunha chake changa singabvumidzwe kupinda muchechi, kana mumba changa chisingabvumidzwe kupinda mumba, kana zvaingoitwa uko kure. Iye zvinotaona kana nyaya yekuzvisungirira iyi yazara kunyange kuvana vadiki. Vana vanoziveiko? Unonzwa kamwana kari kuECD, unonzwa kakanwa roga. Mwana ari kupuraimari unzanzi angaomerwa nenhingi nevhunzo wakazviuraya. Ava vakarambwa nemukadzi vakazviuraya. Ava vakazodini? Kukuzviurayira mukadzi kunowanika vamwe vakadzi here kunenge kwazoendwa kurwendo ikoko? Regai muzopindura muchikamu chinotevera. Ngatisanganei muchikamu chinotevera. Vari vatariri, nyaya iri kukusvikirai sei? Inyaya izere dzidziso, inyaya izere ine udzami. Tikateedzera zviri kutaurwa nana chiremba nenyanzvi dzedu panuka,
zvimwe zvacho zviri kutiita kuti tifunge kuti zvinhu zvaipa kusvika kwakadai zvinodzosereka. Asi ndoda kumbotanga nemichiremba. Tataura nyaya dzakasiyana-siyana. Apa tiri kungosimudza mimwe yemienzaniso. Kune zvakawanda. Tinogara kurukura nevanhu vane shanje. Shanje yeye kunge munhu achabuda furu. Shanje yeye kuda kuti munhu azive kuti ndiani afona. Ningi papinda meseji apo. Kana vakaona mai vari mukombi vachinobvunzwa mama akagara sei kumberi, baba vanobvunzwa mamtaura ishanje. Kurwara here kana kuti kunongori nevanhu vane shanje? Nokuti kune vakadzi vane shanje yekuti havachadika, kugoitawo varume vane shanje yekuti havachadika. Nokuti kana shanje yanyanyaka haudiwe, unenge wotobhohwa zvinotaurwa nevechidiki izvi, unenge wotosembura. Kurwara here chiremba? Tambotaura nyaya yekuti mafungiro atinoita anogona kutirwarisa. Kana uine mafungiro akadaro ekuti wakaona umwe wako afamba nemunhu wobva watokurumidza kufunga kuti panofanirwa kunge pane zviri kuitika, zvinokurwarisa nokuti ucharamba wofunga wozofunganya futi. Uye zvamuri kutaura, ndakaramba ndotaura ndichidaro ndichazoramba ndakunetsa mumwe wangu kusvika rudo rwuya rwapera. Shanje dzakadaro hadzina kunaka, mafungiro edu asina kunaka. Mafungiro iwayo akaramba akadaro unopedzisira waakurwara. Uye regai ndimboenda kuvadiwa vatariri. Vadiwa vatariri, mainzwa nyaya yeshanje kai kuti kunotori kurwara. Tinotokuendesai kuna nachiremba kana manyanya shanje. Anzai kune kufunga zvakanyanya. Munhu haapikitwe, anozvipikita ega. Asi pane dzimwe nguva zvinongoda kungodzorana chete. Nekuti vana chiremba vanoti kana shanje iye yanyanya, haisisiri shanje chete, kwakurwara. Imi munofungei nazvo? Makasunuka kutiridzira kana kutinyorera. Enderei mberi chiremba. Uye mukugara kwedu semumba sababa namai, kana zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, ndo zvimwe futi zvatinoita kwatinorapa. Hatingorapi vanhu vaakurwara nepfungwa, tinogona kurapa dzimba dzisina kumira zvakanaka. Dzimba dzisina kumira zvakanaka idzodzo dzinozosakisa futi kuti vana vedu vasaita zvakanaka. Saka counseling, marital counseling ibato futi remental health, nokuti toziva kuti nyika yedu inobatwa nemhuri dzedu. Ndo panotangira nyika, mhuri dzakasimba, baba namai vachiwirirana, vachikudza vana vavo mune zvakanaka. Kana musiri kuwirirana mumba, musabatirana mapanga, musarovana, uyai tibatsirane. Mataura zvinorwadza chaizvo chiremba. Ndovimba kuti vadiwa vatariri vari kuzvinzwisisa kuti kunetsana, kushungurudzana kwababa naamai kunokanganisa mhuri yese. Vakuru vedu vanoti kamoto kamberevere kanopisa matanda ari mberi. Vana venyu nekuti vari kukura, vana venyu muri kuvapa chimiro neunhu hwavo, yatingati character pachirungu. Ndozvavanongozokura vachiitawo, asi vanokura vakashungurudzika vopedzisira voenda ikoko. Nomboya kwauri kudzi. Ndoda kunyanya kutaura panyaya yevana. Even mutsvakurudzo dzakaitwa dzinoona kuti kurerwa kunoita munhu achikura kune chirevo zvakanyanya nokuda kwemunhu waachazova, even maringe nemafungiro nemaonero nemanzwisisiro anoita. So dzimwe nguva tinogona kufunga kuti idzo dzatiri kuti shanje, maybe dzimwe nguva marerero atakatoita vana vachakura, apa taakutaura kuvabereki vachiri kutorera vana, kuti isu tichine mukana wekugadzirisa zvimwe zvezvinhu zvaakutitambudza muzuva ranhasi, maybe pakuti vato munhu mukuru, vato mbuya chisamba, hatichakwanisa kudzokera kuumhandara uya kunogadzirisa zvimwe zvinhu. Asi kune vachiri kurera vana, mune kubata kuzhinji kwamunogona kuita kudzivirira mamwe matambudziko atiri kusangana nayo munyaya dzekushushikana kwepfungwa. Nekuti mutsvakurudzo zhinji yakaitika ine zvainoratidzawo kuti vana vane mastages, mazera avanofamba nawo. Pane zvinoitika pazera rimwe nerimwe rinosvika mwana, sokuti mwana ane zera rake rekutaura, mwana ane zera rake rekufamba, mwana ane zera rake rekukambaira. Saka dzimwe nguva zvinoitika pakuti isu sevabereki tinogona kuti mwana anenge ari pane rimwe zera rine chekuita nezvemupfungwa dzake, hatirione, hatirinzwisise, tinogona kurarama sekunge risipo, asi pane zvarinenge richitoita mupfungwa dzemwana iye watiri kurera. Saka zvochizoti nerimwe ramazuva atokura ava pamwe kubasa, ava saimba, ava maivemba, zvinoramba zvichibuda
nemabudiro iwayo zvichichioneka zvino kubasa kuti ko maitiro emukuru uyu vari kuzama kuitei. Munhu wese havanzwisise, hapana anokwanisa kuvabvunza, but ivo havatozviona kuti pane zvandisiri kuita zvakanaka. Zvochiafekta yatinoti iyo kubudirira pamabasa, nokuti vanhu vese varongoti nokuda kwemukuru wavainaye pabasa. Zvoita zvimwe chetezvo nemwana watarera, tichimuitawo zvimwe zvinhu zvinomushungurudza mukukura, nekuti isusu takatenda kuti mwana mudiki haaite stress, mwana mudiki haaite depression, kushushikana mupfungwa, nekuti tinofunga kuti chinhu chinoitwa nekuti tiri kuda kuzama kukwanisa zvinhu mumuri, kuti unoita kufunga kwei, iwe zvese zviripo, kuchikoro uri kuenda, mari tiri kukupa. Asi hationa kuti mwana anoona even kusagadzikana zvakanaka kwaamai vake zvomupa kushungurudzika maari kuti ndodini kuti ndibetsere mai vangu, panopamba vanorohwa zuva nezuva, ari kutorarama achizvifunga, oti mai vangu kushushikana kwavari kuita uku ndodini. Dzimwe nguva isu sevanhu vakuru tochitoya tovaudza semashoko ekuti hauna zvaunobetsera panopamba, hauna chaunogona. Mwana uyo uchiva nekushushikana, saka inini ndiri kutowedzera futi maproblems kana kushushikana kuna mai vangu, ochitozvinzwa iye ava dambudziko, obva anetseka mumafungiro ake, ochizosvika pakuti kweni zvino kurarama kwangu kungakoshera ani, kungadiwa nani. Dzimwe nguvawo sevabereki tiri kumhanyisana nemabasa edu zvakanyanya. Mwana uye ochinzwa kuti hapana ane hanya neni, kochishayiwa anokurukura naye kuti aiwa wakatikoshera. Mwana uye ozosvika pakuti ona kuti aiwa chero dai ndikafa hakuna anobatikana nazvo, rega zvangu ndisiye vanhu vapfuurire mberi neupenyu hwavo. Saka pakakosha ipapo kuti pavana vatiri kurera tizame kuramba tichidzorekedza, tichibetserana, nekuti even iko mukauya futi kuma mental health sessions munogona kusanganawo nebandiko rekudzidziswa kurera vana zvakanaka, zvikachitibetsera senyika, sevanhu, tikapfuurira mberi. Mashoko makukutu ane udzamu ari kutaurwa pano nenyanzvi dzedu kuti marerero atinoita vana zvinonobuda uko vana saumba, zvinonobuda uko vato vana baba, vana mbuya, vana gogo, vana tiri kuvarera sei? Vana vedu muri kuvaona here zvavanoita? Kune vamwe vasingapedzwe kutongwa nyaya mukati memhuri umu. Ko murume wacho akambobva kupi? Ko mukadzi wacho akambobva kupi? Ndo zviri kukurukurwa pano izvi. Asi ndoda kubvunza chiremba kuti semazera achikuru munhu ane imba yake ane chi, asi muri kunyatsoona kuti kwaakakurira uku ndofunga vanhu vaingopopota kana kuti vaingopengerenga, hakuna kudzikama, hakuna chi. Zvichagadzirika here? Zvinoitwa sei? Nekuti mudzimba imomo mune mhosho, ndo basa redu togara kukurukura nawo. Mune mhosho, zvinogadzirika? Zvinogadzirika nokuti pane upenyu, pane tariro. Munhu kana angori mupenyu chete, tariro iripo yekuti zvinochinja. Asi shungu dzinenge dziripo dzekuti kana wazviona wakauya wakada kubatsirwa, tochitanga kufamba tese tichigadzirisa chero zvakakanganisika uchiri mudiki. Asi zviri nyore here chiremba zvatambotaura izvozvi kuti vana vanenge vachiona vana mai vaona nababa vachishungurudzana? Noti pamwe baba vari kuona mai kuti vane dambudziko, vanotaurwa kunzi handirwarini, handiuyeko, handirwari. Kana kuti ivo mai vanoti kuna baba, dai tamboendaka kuna nachiremba vaya vatakaona pachivhitivhiti kuti tinonzwa kuti zvatiri kuita izvi ndizvozvo here, vobva vatochenamirwa. Zvinoitwa sei? Ndo pamunopinda here imi munharaunda umu? Ndo pamunodini ikoko kunharaunda dzamunofamba idzi? Munotanga makokwa here kana kuti munotsvakiridza kuti kwakati kune kamoto karinenge kari kunetsa? Hedzo nyaya. Alright. Zvinoitika dzimwe nguva toda kungopa kutenda kukuru kune vanhu vemakereke, nekuti ndiri kuona kuti kwaita kumwe kuzarurika mumakereke ekugamuchira nyaya dzekurwara kwepfungwa nekusagadzikana mupfungwa. Chinhu chavagamuchira, ende nguva zhinji tinotogona kukokwawo tonzi uyai mbotaurawo nevana vedu vesangano pamusoro pechinhu ichi, mungotibetserawo. Ende dzimwe nguva shuwa muchitopedza unonzwa umwe auya ati ko ini ndokwanisa kunobetserwa kupi, kwakuchimupa kwaanokwanisa kuenda kunobetserwa. Dzimweni dzenguva nekuona zviri kuitika muzvipatara tinobva tati rega timboenda neapo tinobatawo takadai, nekuti zvinogona kubetserawo umwe upenyu huri mukati menharaunda. Nekuti nguva zhinji sekutaura kwamaita kuti kuudzwa neumwe munhu kuti ndofunga zvauri kuita izvi njere dzako dziri kurasika, especially zvakanyanya ari wamunogarisana naye mumba,
zvinogona kuita kunge zvisingagamuchirike, asi pakawanikwa mukana wekudzidza vanhu muri pamwe chete, mukanzwisisa kuti ini ndinositokurudzira kuti kana zvichiita munhu wese paupenyu hwako usadokerwa neupenyu usina kumbowana nguva yekunoona chiremba anoita nezvepfungwa kana kuti psychologist. Izvozvo regai ndikudzoka kwamuri muchikamu chinotevera. Vadiwa vatariri, muri kuzvinzwira kuti zvakakosha kuenda kunoonekwa nekuti vanhu vedu vakawanda havarapwi, kunyange mazino chaiwo kana kungonotariswa, kungononzwa kunzi aiwa hapana chamuri kurwara nacho, endai kumba. Vana chiremba vari kuti zvakakosha kumhuri dzedu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadiwa vatariri, tasvika muchikamu chekupedzisira tiri muchirongwa maisamba show, umo matiri kutarisa mental health, utano hwepfungwa dzedu. Dziri kurasika here? Muri kushungurudzika here? Pataurika zvakawanda, vanga vachitandadzana nesu vazvinzwa zvese. Saka tasvika muchikamu chichi chinobva chiringazuva hachita nekumhanyidzana nesu kana tava muchikamu chekupedzisira. Regai ndiuye kwamuri chiremba, ndine mibvunzo yakati kuti ndozouya kwamuri zvakare senyanzvi dzedu muchingoramba muchitibatsira. Tinoziva kuti kana munhu achirwara pamwe zvekurasa pfungwa, vanhu vanonopiwa mishonga, asi munhu yanenge asingadi kurapwa vachiita zvekumanikidzira, vachidi vamwe vacho vanenge vakuita sevanopenga, yatingati pachirungu violent, vachitozosungirirwa pamuti vachidi. Handizive kuti imimi sachiremba munoionawo sei nyaya iyoyo. Mambotaura nyaya yemadrugs, mukataura chii kuti vana vedu ava kana nedoro rakanyanyisa, kuna vamwe vanopedzisira vakutoita nhetemwaka kunge ruoko ruri kuderera iyo vasina kumbodedera. Vanogona here kurapwa vachikupiwa mishonga? Nokuti kune vatakakurukura navo vaiti mukaona munhu anetsa nedoro mukaisa mukaka wenguruve munenge mudoro haanwe futi, zvazodini? Izvozvo munozviona sei imimi sana chiremba? Hatikurudziri kuti musungirire vanhu kana kuvharira vanhu mumba kana munhu arasika pfungwa, kana asanzwisisiki, musisanzwanani. Tinokurudzira kuti muuye naye kuchipatara. Chakanaka munyika yedu sedzimwewo nyika pasi rose tine inonzi Mental Health Act inotara kuti kana munhu arasika asisazivi zvaari kuita, akukanganisa, akukwanisa kuzvikuvadza iye kana kukuvadza vamwe, zvakakosha kuti arapwe chero asingadi, asi zviripo pamutemo zvine maitirwa zvinoitwa. Pekutanga ndepekuti musamusunga mbira dzakondo, munomukuvadza, endai kumapurisa munokumbira rubatsiro. Pane hama yedu yarasika pfungwa, tiri kubatsira kuti tisvike kuchipatara, vanozviziva, vanokubatsirai zviri pamutemo, kuti mupurisa akauya akamubata obatsirana nemi kuti musvike kuchipatara. Zvinovhundutsa hongu, asi ndo maitiro akanaka, kwete kuti mavharira mwana mumba mukiya dhoo. Hatizozivi zvaanoita umomo, anozvika pakuzvikuvadza. Kana asvika kuchipatara kune mishonga yatinozoshandisa kumutsikamisa. Kune vakambosvika kuzvipatara vanoziva kuti zvinoitika. Patinozombaya majekiseni muzoona munhu adzikama, uchitozopiwa yekumwa otobvuma, mopisira mopiwa hama yenyu modzokera naye kumba kunzwisisa, vamwe votodzokera kubasa zvakanaka-naka. Panyaya dzezvinodhaka tinokurudzira kuti munhu ngaauye kuchipatara. Nyamba panyaya doro kana rawandisa munhu achimwa zvekuraradza, achimwa zuva nezuva, achimwa chero paanomuka zviya ondomukira doro kuti asaita nhetemwa. Kana munhu adaro toti adependent, addicted, doro riya ndo ratoo mambo muupenyu hwake. Haakwanisi kuti angorirega ari kumba, nokuti anogona kurwara zvinogona kutotora upenyu hwake. Tinokurudzira munhu akadaro, huyai naye kuchipatara. Pane mishonga yatokwanisa kumupa kuti asakanganisika pakurega paya, zvichibatana necounseling, kusvika azorega akwanisa kubuda muchipatara muya uchidzokera munharaunda nevamwe. Asi musavharira vanhu mudzimba, musasunga vanhu pamiti, hazvina kunaka. Tinokutendai chiremba nokujekesa nekutidzidzisa. Dzidziso inongodiwa. Vanhu dzimwe nguva kana makazviita vadiwa vatariri, pada maita murudo musingazive, pada maitawo muchiti tiri kubatsira asi tiri kunzwa zviri kutaurwa nhasi nana chiremba pano kuti zvinofambiswa zvakadai. Vanonwa doro vaye vanodi hanzi haringonzi gwi kuregedza, zvinotoenda nezvikamu zvinenge zvichitwa nana chiremba. Ndinofunga zvakakoshera munhu wese kuti paupenyu hwako uwane mukana wekuonekwa chero namapsychologist. Ndinoda kutenda kuti pakushanda kwedu kwatinoita kune zvinhu zvakati wandei zvatinoita. Dzimwe nguva
unogona kusasvika pakutoshushikana nepfungwa, asi unogona kunge ine zvimwe zvinhu zvinongokunetsa muupenyu hwako, zvekuti dzimwe nguva ukaona mukana wekugara pasi neumwe mukakurukura nezvazvo, zvimwe zvacho pada ungaita yatinoti make peace nazvo, zvinhu zvakangokushungurudza uchikura uchingotadza kuzvinzwisisa. Saka ukaona mukana wekuzvikurukura neumwe munhu, unosvika pakuti ndazvinzwisisa, ndazvigamuchira, chirega ndichifamba ndoenda mberi. Saka chinhu chekuti kana chichingogara chiri pauri, dzimwe nguva dzinokutadzisa kana kunyatsoti ufambe uende mberi neupenyu. Saka ndofunga kuti zvakakoshera munhu wese kuti anofanira kuwana mukana uyu. Tine vamwe vedu vanoshanda vari kumabasa zvakanyanya, vanoti ivo mukushanda kwavo dzimwe nguva kune nguva yekuti takasipinda basa nekuti ndo ratakawana, asi zviri matiri zvamambotaura muchiti unhu hwedu, tsika dzedu nekarekta yedu zvinogona kusanodairana zvakanaka nebasa riye randoshanda, zvochigona futi kutondivakira kurwara nekusagadzikana mupfungwa. Saka zvakanaka zvakare kuti ukawana mukana wekushanya kuvanhu vakadai, vachakuudza kuti iwe pakurarama kwako mabasa akakunakira anogona kukupa mufaro nekugadzikana mupfungwa zvakanaka ndeiri neiri neiri. Ndopamufananidzo unenge uri munhu akazvisunungukira anoda kufarira kugara uchitaura nevanhu, wonopiwa basa rekuti unoshanda uchironga macardbox kusina mumwe munhu, kugara nekugara zvinogona kukuvakira chirwere chepfungwa, nokuti iwo mauri uri kunzwa kuda kuwana kutaura nevanhu asi hausi kukwanisa kuvawana. Saka zvichida uchasiya basa wombonokurukura nevapa vari pamwe vari kuita ravo, vakuru vebasa vosvika, iwe uri kugara usiri pabasa nguva dzose, zvochikupa futi kumwe kushushikana. Dzimwe nguva takasienda kunobetserwa mune dzimwe nzvimbo, uri kusvika uri kungobvunza mvunzo yekuti nhai ndomira papi, munhu anenge atonzwa kuti wakutomunetsa nekuti maybe zvekutaurawo nevanhu hazvisi maari. Saka tiri kuti ukaona mukana wekushanyirawo ava, vanokubetsera kutokudzidzisa kuti basa rinoenderana newe nezvauri ndeiri neiri rakakunakira. Asi nekaumiro kari kuita upenyu nekaswinyiro kari kuita zvinhu, tiri kuona kuti munhu anenge akadzira. Ndiri kutaura neruremekedzo rwangu, nekuti izvi hakusi kuti tati izvi zvakashata kana kuti zvakadai, asi tiri kutaura chokwadi chatinoona kuti zvinhu zvaoma. Munhu kana vana mumhuri imomo vari kungokurudzirwa kunzi iwe haikona kusarudza basa, ita zvinokupa kuti udye kasadzapa izvozvo, asi zvinotodii kana zvakadaro. Tiri kuti mukuoma kwezvinhu paita mabasa maviri, rimwe nderekuti uchanoswera maybe uchitenderera uchisangana nevanhu uchitengesa zvitengeswa, rimwe nderekuti uri kufanira kunorongedza mabhokisi. Saka pakutoritsvaga pacho uchange uchikurudzirwa kunzi iwe ukakwanisa kutsvaga nepane rakadai ukanosvikako newe unosimukawo, nekuti uri kuita zvinhu zviri kudairana newe, pfungwa dzako dzakagadzikana, zvisingazokupa rimwe dambudziko mangwana. Hatisi kuti shara kuti ndodare pamusoro, asi tiri kuti kune basa rinofambirana nezvauri, ukaribata sairoro rinokuitira zvakanaka. Mashoko makukutu amuri kutaura, nekuti muongororo netsvakiridzo tiri kuzviona kuti unopinda kunyange muchitoro kudai unotozobvunza kuti munoshanda munhu nzi kuti ko munoshanda muri ofu here, nekuti munhu ari kukuona kuti wapinda hakukwazise haite sei. Saka kana muri kubasa kwenyu itai zvinodikanwa kubasa, kana muchinzi mumhorise vanhu, mufarire vanhu, mukurukure nevanhu, ngazviitwe izvozvo. Ndoziva kuti chiringazuva chedu chakumhanyisana nesu zvakanyanya. Takatarisa zviri pasi patingati pagiraundi pachirungu, kurudziro yamungade kupa zvakanyanyisa, nekuti vanhu vedu tiri kuona kuti vazhinji havabvume izvozvo zvekunzi vaende kunoonekwa. Vanopinzvereseka seiko, vanonyengetedzeka seiko, chiremba? Chakakosha ndechekuti kana pana azvinzwa nhasi, aona, atarisa akati pamwe ndini, pamwe hama yangu, pamunhu wandovakidzana naye anenge aita dambudziko, iwe ndiwo watatobata, unogona kukwanisa kuuya kwatiri woti pane zviri kuitika kumba kwedu uko, tobatsirana sei, tochipanana mazano manje kuti munhu uyu tomuunza zvakanaka mune zvakanaka kuti akwanise kuuya kuzobatsirwa. Asi kana wazviona iwe tatofara kuti pane zvanetsa, enda pakliniki iri padhuze wonovatsanangurira kuti pane zvandakaona, ndakafunga kuti wotobva watobatsirwa. Mataura zvakanakisa chiremba, kuti zvinoda kunyatsoitwa nemazvo, zvinoda kunyatsoitwa nemazvo, kwete kuti kana wakwira juraul yevanhu wabamengopo otukwa kunzi vanopenga. Sister chiremba, uku kune munhu anopenga uko, nokuti vandituka. Aiwa, chiremba vari kuti ngatitarisanei mukurarama kwedu, mukuwadzana kwedu, mukugarisana kwedu,
kuti hapana kakushungurudzana, hapana kakunetsana. Ndakungokupai chimwe chete chekukanda kumusha. Nomboya pauri kudzi chimwe chete chaunoda kukanda kumusha ndechekuti kudai maisamba ndoda kungotaura chimwe chatansina kukurukura. Kune vana vari muzvikoro, vamwe vari kunetseka nekunyora, vamwe vanonetseka nokunzwisisa. Zvinowanikwa zvakare zvichifola paizvo zvirwere zvatiri kutaura zvemupfungwa. Saka tiri kuti kana mukaita mwana akadaro sevabereki, musamuti hapana chaunoziva, nokuti akabetsereka mwana iyeye anogona kutobetsereka akatozovawo munhu wepamusoro-soro, nekuti chingoriwo chirwere chekuti dzimwe nguva akaona B anomuona saD. Chirwere chinogamuchirika, chinozivikanwa, chine mafambiro anogona kutoita zvinhu zvikatobetsera mwana. Munzvimbo dzedu mune vana muzvikoro, munotone vazere muhurumende vanobetsera vana vakadaro. Saka ngatisati chero tikaona mwana asiri kugona chikoro, asiri kugona kunyora, ngatisazvitora totomuisa kuti hapana chaanoziva. Tinokwanisa kumubetsera chero mwana akadaro. Zvimwe zvezvirwere zvinowanikwa pazvirwere zvepfungwa. Chiringazuva chedu chekukwikwidzana nesu zvakanyanya chiremba rimwe chete chairo, rimwe chete. Ngatipanane nguva. Zvirwere izvi zvinoda kana munhu ada kana uchitaura nemunhu kana muchigarisana, ngatipanane nguva tinyatsonzwisisana, tinyatsoona mafambiro atiri kuita. Ndokuti musi wandinenge ndisiri kunzwa zvakanaka munozviona. Ngatipanane nguva. Tinotenda vadiwa vatariri, munoziva kana toita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba sho. Chiringazuva chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Ndine urombo chiringazuva chabva chatsvuka chikakwata. Imi manga muchitandadzana nesu, maonei, madzidzei, makasununguka kutiridzira kana kutinyorera. Tinokupai nhare dzenyanzvi dzedu, vanoda kubatsirwa, vanoda kutaurawo vamwe vari kutambudzika nematambudziko iwaya, vane tsindidzo. Havazotaura kuti amamivhisi ndo vakauya vakataura kuti zvakati. Kubatsirana ikoko. Regai nditore mukana uno wokukutendai nokunge mamutandadzana nesu. Regai nditende nyanzvi dzedu. Ndinokutendai chiremba, ndinokutendai nounyanzvi hwokupinda mukati menharaunda muchitaura nevanhu. Hazvina kureruka. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo. Ndinwenyewo Dr. Rebecca Chisamba.